Saka ivo vanotiwo ndimi makatora. Varoti tisi takatora. Takatozeza kuti tiende kupolisi pachine nyaya dzakadai tozotanga kushandisa advantage kuna avo. Kuti tinosungisa ava kuti tabishayiwa zvinhu. Hapana pakuradza pakabreakiwa. Musi wandandikaitika izvini ndatoenda kuHarare ndakatotuma komanda remota sekamba pakabreakiwa vakasvika vakashaya. Vakatevera kumba kwana mama vai vatikaenda nawo paya. Zvikanzikana zvinhu zvabiwa muda kuti titei. Uyu tikamutoenda kupolisi akataenda parimuka. Akatoenda parimuka. But tikati wanyorerwa zvawanyorerwa zvanzi navangoti vachatera nemota. Kuzotarisa. But isusu nyaya dzedu dzinomangarirwa kuvhura unyanga pasika parimuka. Hakuna munhu akwanisa kutambira ishu yako yekucraft kuti ichirevhura. Hawana kubvira vaenda ikoko. Mubvunzo wobvunzwa namamba wangu. Panzi mune zvipi nhasi? Wakutaura zvekuti wabata kuri zvidii wangopinzwa nyaya yatinayo nhasi ndeyekuti izvezvi kubva zvatakapedzerana nababa vakasiya mwana wavo pari kugara izvezvi ndinofanira kupabhadhira mabhizinesi ecraft. Handichakwanisi kuramba ndichibhadhira ndikutonetsiwa navanhu vecraft ndakabe ndibhadhara masitenza izvezvi. Ndopari kugara pamba ipapo. Saka ukuti chii? Ngavatore mwana wavo abve ipapo. Ndowazvikwanisa kupa bhadhara. Handichakwanisi kuti ndibhadhare kana iye aripo. Ngavatore mwana wavo mukadzi wako here kana mwana wavo chete? Mukadzi wako. Mukadzi wako? Ndimbobvunzo zvangu. Iwewe pananatezvara ivava wakavapo here danga ravo rokuti ungati ndakapedza kuroora mukadzi uyu ngaaende handichaurira naye? Zvakaitika patiri ndezvekuti inini nyaya kwainotangira kwacho inini nemukadzi wangu tese takakurira kuti pose chekwaMarange. Vana baba vatikatimirira panapa vasi vana baba kutibereka. Ava ndibaba munini, ava ndibaba munini pandiri. Baba vedu kutibereka isusu vari kutopokana pachavo kutaura kuti vana isi hatifaniri kugara tose. Ndozvakadhiliya kuti tikwanise kufambira mumisha yana baba vedu. Kuti ndinoroora kumba kwavo baba vangu asingatenderi. Baba ava ndo vakazouya vakatanga kuti ndakuda kufambira nyaya dzenyu ndidzigadzirise. Nguva yose ndo vaifambira process yekuti ndoda kuti ndinotaura nababa mukuru kuti tifambire mumusha. Zvikwese urudzokera kumashure. Mubvunzo wako kuti iye zvino mukadzi wako uya ari apa, tezvara ari apa, baba wako ari apa, uchini mukadzi wako? Kumuda here kwete? Ndichadi. Uchadi mukadzi? Aramba mukadzi? Chisapedzi nguva chitonga chisipo. Kuti mudare yakanga yanzi chii pakutaurwa kwayakanga yaita kuti tizotsvaga kuti vakatora mari yani zvakafamba sei, zvakaitwa sei. Nyaya yakabvira pakuti mukomana uyu achinetsana nomudzimai wake vakasvika kuti vanzi ngavaudze imwe mari kuti vana tezvaro vatambire mukadzi wavo, vatambire mwana wavo Vachirambana. Yes. Saka pabviswa dzimari dzekuti vatora mari. Takashaya kuti akatora mari ndiani, pakaenda kurambirana nakurana kwazipedza kuti vamanjengo mababa mwakati ndo vakatora mari. Vachibvuma kuti kana wauya nezvinhu zvangu ini ndotora mwana wangu. Saka vakatora mari vatora vaipa kana kuti vaitaura chitiko ichocho ndo vauya. Ndo ava baba vamanjengo ndizvo. Akatora mari ndini asi mari yandakatora ndichitora ndakaitora nenzira yekuti vakwasha vanga vasina kuroora kwana 0 kubva pa9 years. Saka vasina kuroora inini senzira yechivanhu vachitanga kupinda ndakati wisai mari yekudeedzera, wisai yekupinda musha. Vakati ko yamuri kuti taurira ndeipiko iyi? Nekuti ivo savanhu vanga vasina kuroora. Ichokwadi ndakataura semadira avaizviita kuti kana tikawinza moya motora mwana wenyu, asi ndaiunganidza pfungwa dzavo kuti vandiroorerewo, nekuti chikonzero chavanorambana nemwana wangu ini ndandisingachizivi, handichizivi. Vanotaura kuti wakahura. Ndinobvunza iye unoramba. Ndoda evidence haina kubuda yekuhura kwake, asi mashoko ekutovhundutsira kuti akaramba ari pano tinoponda munozara ropa, zvakaimba munozara ropa.
ndikati aiwa ngamuzare kana muchikwanisa kusika nekuuraya munogona. Zvakanzi kusvika musi wa18 April kana musina kutora mwana wenyu. Saka indobva ndati ndakatini unganidzai mombe 3. Mwana wangu wakabereka vana vangani 3 nemi makore esa hamuna kana kumboti tisvikewo pano tisu tine mwana wenyu. Asi nemwoyo murefu wedu pavaingoita dambudziko ndaigona kuriterera dambudziko iroro. Ndaikoshesa kugara kwakaita mwana kuti avagere. Handina kuziva kuti zvichazomuka zvava namashoko akadero. Saka pazvakamuka shuwa ndakavagamuchira ndikati uyai handingatori mwana wangu musina chamandibvisira. Ndo zvandakataura kwavari. Saka ndokuti pamanoti tibvisai zvakati ndokuti nditore mwana wangu ndopane bvunzo wedu chete. Ipapo isusu danho rese ramaitora nyangwe dai maizopedzisira mauya kuno kudai tainopasvika ipapo pekuti hamuna kunge makaroorera munhu mwana wake akabereka vana vangani 3 sekutaura kwamurikuita. Vana ivavo vakanga vakamira sei? Vakomana here? Vasikana here? Handiti zvotaurwa dzeni dare ropfuura mberi nebasa rako kuti aiwa pamutemo hamufoni kuti mudai munofanira kudai, kuti mudai munofanira kutanga madai. Isu tiri kuti nyaya dzakava rakave kuti takanzi mukabvisa chakazodai ndokuti titore mwana wavo. Ndobva vanzi aiwa imimi muri kutaura zvese izvozvo mungangove muri kutaura musingazive. Ngatitaudzanei nemunhu akanga achitaura nyaya iyoyo. Ndopatiri kubvunza isusu ipapo kuti ndo matauriro acho here amakaita kuvakwasha kuti aiwa ukandipa zvinhu zvangu chakati inini mwana wangu ndotora. Changamire mashoko iwayo akapinda sakudaro, asi mapindiro akaita ndakatopa futi nemuenzaniso chero kwavari. Chinonzi regedza ndechiri pai maoko. Izvi zvava muhana yenyu. Handikanga muzvivimbiso zvamakandipa zvokuti ropa munowana razara pai, razara rateuka. Saka mwana wangu indinokwanisa hangu kuti nditore. Chero mwana wangu paakaisa nhau dzake kuno kudare, inini ndakanga ndichitoti waendesa hako kudare, inini kuzokutora ndanchitongoona zvakandikodzera nekuda kuti tarisawo nezvivimbiso zviripo izvi. Hazvibetseri kuti tinozosungisana kana kuitana sei. Kwakapondwa vanhu vakawandisa nenhau dzinofanana nekukonana kwakadai. Ukaona vanhu vakutaurira ini mubereki kuti muchawana rava ropa. Ko ndikakusiya chii chinozoitika? Saka kuti azosara manje tiri mukati medare iroro rekutoita rekuroodza ava vachitangira patsvakirai pano mupurisa akabva asvikawo kwamambo. Ndikati mwana uyu zvaari kuramba izvi, iye unotaura achiti inini baba ndakagara nemurume uyu ndine 18 years hamuchakwanisi kuti munganditongera. Indakuzvimirira pakunoripota. Waenda unoripota nawe yandisingazivi. Saka handichakwanisi kusumudza kwayava ndava mudiki kwairi. Ndobva ndamusiya ari muimba ipi iyoyo. Patakaita kubatsirana ndepeipapo chete pekungoti pane akataura here kuti kana tichinge ndadai maita ichi maita ichi. Nokuti kompleni yakazenge ichipiwa nevanhu ava ndeyekuti takanzi itai zvakati ndopataita ndopata munhu asikuda kubva pamba pangu nekudini. Chatinenge tichiita chinobatsira muono wamuinawo wekuti kwakapondwa vanhu vakawanda. Ichokwadi tinozosungisana tinozoita sei handiti zvese izvozvo zviripo, but isusu kuti vanhu manje hakuna munhu kana ani zvake watinotendera kuti anonzi anotora mwana wemunhu
wongobereka naye, haana kuroora kana kubvisa tsvagirai kuno, haana kuita sei kana kudii. Tongomuti ngaarambe chete mukadzi asina kuripiswa nematare. Hakuna zvinhu zvakadaro. Patisingagone kupinda, hatitenderwi nemutemo kazhinji kurambanisa vanhu. Basa redu nderekuyananisa vanhu. But kana vanhu vauya kuzorambanirana pamaziso pedare, anotofaita munhu arikuda kurambira munhu waasina kumutsvagira. Anoripiswa wai kudare redu. Tautozvaunoda kuita kwamakadanana nemukadzi unokuziva, vatete vanani vake unovaziva, ko nhasi sei uri kuda kuzomurambira padare redu? Handiti mapafu. Saka isusu chikumbiro chedu na tanzwa mashoko enyu, tichikutendai kuti mabva mauya kuzozadzisa zvatakanga tichitaurirana. Imimi zvamakanga makurodza zvinhu zvenyu izvozvo, muri kurodza munhu ari kurambwa mumusha. Ambenga akagara mumusha imomo musina chakaipa, muchingoti vana vakadii, vakagarisa navo zvakanaka. Murombo munhu haavigwa asina kufa. Handiti ndizvo pataitorera kwacho. Saka iye zvino imba yacho imisa baba makatopinda mumatare achona ikataurwa, muchizvinzwira muchidini. Muri kuiona imba yachona ichienda mberi here? Changamire, imba iyi ndo zvandambotaura zviya kuti chinonzi regedza ndechiri mumaoko, chiri mumwoyo ayo munhu anofa nacho. Saka kuti ndingati inoenderera mberi, zvaakutoda ivo vaviri, nekuti inini nhauya tova kuno kumatare, Mukwasha ndaimufonera. Mukwasha, ndinoda kuti dai mataurirana. Pane chimwe chinhu chandisingakwanisi kuita ini. Vana avo ndakambochengeta kusvika akura. Nhasi vana vako ndovachengetera papi? Uyo manje ari kuti ini vana vangu handisii. Saka ndoshaya kuziva kuti ndoti tauriranai. Ndakamufonera kakawandisa. Mukwasha, sei usingandipinduri zvamunenge mataurirana? Ndaisada kutoti nhau iuye kumatare kuzogara sezvizvi. Ndakanga ndati kumwana wangu, enda kana mataurirana unowithdrawa nhau. Vanhu vanoyanana wani vari mukati memba. Saka mwana akaramba achiti hatisi kuwirirana. Uyu Mukwasha haana kumbodzoka kwandiri kundifonera kuti baba, asi ndakamubvunza kana kaviri katatu, mawirirana kuti kudii, masangana here? Saka ndinoona sekuti ini maonero angu pamubvunzo wenyu kuti vachagarisana here. Kugarisana handikuoni nekuti pava nenguva iye Mukwasha akatotuta nhumbi dzake mukati memba, asiya mwana wangu aripo. Ndobva pamukazvipomerwa zvakawandisa zvichibva kuMukwasha. Mumba mabiwa. Saka mwana oita mutinda unoripota, asi haana kuenda kunoripota. Saka mheno tonoripota isu here, tiripotere mwana wenyu. Ndobva ndafonera mwana wangu, nyai mwanangu, mumba muri kunzi mabiwa. Chii chabiwa? Zvikanzi baba, ini handioni kuti pane chabiwa, asi kuti vauya vakakinura vakatora zvinhu semutorero wakangoita zvinhu zvavo. Saka ndonoripota kuti kudii, kana vachiripota ngavangoripota ivo. Ndakamubvunza papaziwa here? Hapana. Ndobva vauya futi kwandiri Vakwasha. Ini ndanisingati zvekurambanisa, haisi mari yekurambanisa yandaigamuchira. Ndosaka ndakatangira pakuti deedzerai chii, ndikazosvika pakuti chitaurai chinangwa chenyu. Ivo vaingochema nemari iyoyo, asi ini rangu rangaridza chitaurai chinangwa chenyu chamakananga. Saka mari yakabhadharwa yachona iyoyo imari? Ndine urombo handina kuuya hangu nebepa. Imari iyi Mukwasha? Bepa riri paka 1,210. 1,210. Kurova kuti kunokudare kwedu kana yakadai
Mombe ngani zimsema? 1000. 4. Ndio mwana wacho umbili. Mwana wacho vasikana vangada vakomana vangada? Vasikana mumwe chete, vakomana 2. Ndinokuita kunge mai vatoziva kuti chekubara kushungwadza kusitora chii pakutata kwamakaita. Ava vakakupai mari tina agreement kana kuti chipataurirano nyaya yekuti ndinoda mombe dzangu 3 pachi kana muchida kuti nditore mwana wangu. Saka ava vakabhadhara mari yavo 1000 kana kuti vakabhadhara mombe dzavo dzacho idzodzo dzamakanga mavati kana muchinge muchida kuti nditore mwana wangu. Bhadharai mombe ndo vatainzwa pafonera. Right, nhasi uneipisha mari nyaya yako. Nhasi ndine nyaya yekuti pakutsvaga kwandaita mari iyo yandakavapa baba zvekuti takazoenda tikanotora zvinhu kumba. Aiwa iwai manyera mumba ndandikatenga matiles mabox mahomba yaya 10 kubva kwaita masimende manga mune 2.5 kubva maita wardrobe kitchen needs zvese hamuna mumba imomo akatengesa zvese. Kumubvunza inini pachanga kuti ndakanzwa kuti kapu yakadonha usiku anatopedza kuita mabox ematiles mazihomba aya akadai kapu usiku andakanga nokia do mumba. Ndakatozoenda ndikanotora box 1 rakasara kumba ndichinoratidza baba kumba ndikati one box rakasara kumatiles ese anga kumba. Panotutswa mabox 9 ematiles nemasimende 2 masaga nehafu munhu aikarara mumba. Madhoo akatarisana so apa akira hana na madhoo asi madhoo ekuti anotovharika kana kuti kudii mumba imomo. Wardrobe yangu yakashaya komba ndeyangu yeujaya ini handina kubvira ndakatenga wardrobe nayo ndeyangu yeujaya ndakangonzwa kuti hamusina wardrobe yakaenda ndo zvinhu zvandiri nazvo. Matiles nechichi izvo zvazvo iwe dzikrimina inyaya dzekumapolisa idzi. Saka ivo vanotiwo ndimi makatora. Varoti tisi takatozeza kuti tiende kupolisi pachine nyaya dzakadai tozotanga kushandisa advantage kuna ava kuti tinosungisa ava kuti tashayiwa zvinhu hapana pakuratidza pakabrekiwa. Musi wandandikaitika izvi inini ndatoenda kuHarare ndakatotuma vakomana remota sepamba pakabrekiwa vakasvika vakashaya vakatevera kumba kwana mama vai vatikaenda paya zvikanzikana zvinhu zvabiwa muda kuti tisei uyu tikamutoenda kupolisi akati aenda parimuka akatoenda parimuka but tikati wanyorerwa nezvawanyorerwa zvikanzi navangoti vachatera nemota izotarisa but isusu nyaya dzedu dzinomhangarirwa kugura unanga pasika parimuka hakuna munhu akakwanisa kutambira ishu yako yecraft kwedu ichirerwa hawana kubvira vaenda ikoko. Mubvunzo wobvunzwa namamba wangu panzi mune zvipi nhasi wakutaura zvekuti yobata kukuru zvidii wangopinga nyaya yatinayo nhasi ndeyekuti izvezvi kubva zvatakapedzerana nababa vakasiya mwana wako ari kugara izvezvi ndinofanira kupabhadhira mabhizi masitenzi ecraft handichakwanisi kuramba ndibhadhara ndikutonetsiwa nanhu ecraft ndirabe ndibhadhara masitenzi izvezvi ndopaari kugara pamba ipapo. Saka ukuthi chii ngavatore mwana wavabve ipapo ndozvikwanisa kuti pabhadhara handichakwanisi kuti ndibhadhare kana iye aripo. Ngavatore mwana wamukadzi wako here kana mwana wavo chete? Mukadzi wako. Mukadzi wako ndingobvunzo zvangu iwewe pana natezvara ivava wakavapo here danga ravo rokuti ungati ndakapedza kuroora mukadzi uyu ngaaenda ndichaurira naye? Zvakaitika patiri ndezvekuti inini nyaya kwainotangira kwacho inini nemukadzi wangu tese tikakurira kuti posiri chokwaMarange. Vana baba vatikatimirira panapa vasi vana baba kutibereka ava ndibaba munini ava ndibaba munini vandizvo baba vedu kutibereka isusu vari kutupukana pachavo kutaura kuti vana isi hatifaniri kugara tose ndo zvakadhileya kuti tikwanise kufambira mumisha yana baba vedu kuti ndinoroora kumba kwavo baba vangu asingatenderi baba ava ndo vakazouya
vakatanga kuti ndakuda kufambira nyaya dzenyu ndidzigadzirisa. Nguva yose ndo vaifambira process yekuti ndinoda kuti ndinotaura nababa mukuru kuti tifambire mumusha. Kwese urudzokera kumashure mubvunzo wako kuti iye zvino mukadzi wako uyo ari apa tezvara ari apa baba vako ari apa uchini mukadzi wako kumuda here muchati mukadzi aramba mukadzi chisapedzi nguva chitonga chisibo haana kuramba mukadzi nhasi chetichiita zvivo akaramba mukadzi kuvabereki vake not in this court apa tikumutuma handituma kwavo. Nyaya yauya nayo muno ndeyekuti vanhu vakati bhadhara mombe dzedu ngani 3 handitika kana wabhadhara indotora mwana wangu abhadhara mombe dziya idzi mwana achada kutora ndokuti kana muchinge mati mimi murungweni bhadhara mombe dzangu 3 nditore mwana wangu ndikakupai mombe dzenyu 3 unofana kutora mwana wenyu. That was an agreement yakanga iripo. Isusu sedare chatingatopindira tichibatsira ndechekuti dziri reliable here mombe dzakabhadhara. Handiti makwa maprocedures akanga achibhadhariswa mombe ndeyekuti tikuda mombe pamwana nemwana paino umwe mwana aifanira kupuwa mombe 2 pavana ivavo. Iye mukadzi uyo akamhenga akabereka here kumusha kwake umwe mwana pawakamutora akanga ane vamwe vana here handiti pane maputiro aripo ndo zvinenge zvakutariswa nedare kuoneka kuti pamombe 3 dzawakabhadhara idzi unofanirwa kubhadhara dzimwe 1 yemaputiro nekuti kusaziva haisi mhosva. Munhu kana auya kudare ndonopelekura kuona kuti aiwa apa munhu akaenda undercharge sezvo munhu auya kudare akauya kudare ndeuyu kana kuti mukadzi amene asi nyaya yekudare mati dare rinenge rakuvheneka richiona kuti pakagonekwa here zvavakachaja zvinofanirwa here kuwanikwa. Vakachaja mombe 3 mombe dzavo automatically 4 dzekutanga dzevana chete toenda panhau yemaputiro handitika 1 zoita 5 kweko kugara nemwana wemunhu ngogara makore akaugara naye iwa ogara chete kuna zvinhu zvakadaro. Munhu anopuhwa pension anopuhwa nasa asi akatora pei yake every month. Saka ndo nyaya inenge yakuongororwa nedare kwete kutiisa mumaafesi avo kuti tiite zipi isusu we are included munyaya dzekurambana kwavo. No, hatimo mukurambana kwavo. Dare rinofana kuramba richitori kunze nokuti hatipo ipapo. Kana tikanzwanana ipapo nedare tofambira mberi. Uyu kana ati mukadzi wake akarambana naye avakapuhwa zviga zvacho izvozvo isusu sedare kana ati hasi kuda mukadzi tiri kumupa mutongo wekuti pawakachadzwa mombe 3 idzo waifanira kudzibhadhara dziripo 5 chekutanga kuti 1 mwana musikana anowana mombe dzake 2 mukomana 1 mukomana 1 handitika then toinda panhau yekuti ndiwo wakatanga kubereka nemwana wevanhu unobhadhara maputiro kana kuti damage 1 mombe right iyoyo maputiro ndochimana ndo damage racho right. Saka kana tadaro ipapa zvinhu zvipoonekwa nedare hatiti iye mwana wenyu kana ari kuti ndinoramba ndiripo baba pekurwara ndokuti vanenge vakushandisira nabe nomutemo ipi isusu kwedu kuchivanhu dare rinenge rapedza nemukomana uyu nemukadzi kuti akati achada mukadzi iye vakarambana zviri pamutemo vakapanana kupuro handiti mapawa token of divorce mudare handiti mapawa. Isusu kana tichiramba kutambira kupuro tinotoramba kutambira kupuro kuti kwamakarambanirana
kana makatorandirana kuna natetere kuna nani but uyu majeni yake inopinda mudare nekuda kwokuti imimi sababa vacho makataura nemuromo wenyu kuti ndotora vana vangu kurodza hatimborodza nekuti kwanzi tiri kushandisa triki yekurodza nayo mwana anongorodzwa zviri pamutemo haisi mhosva shamwari ukuta uchada mwana wangu mukwasha aiwa pana chakaipa wakabereka nevana vangu kuda mombe dzakati sekutaura kwamakaita kana ndaenda kudare ndonozoziva kuti rinondibatsira sei ndakachaja mari yakawanda here kana kuti ndakaenda pasi pekuchacha dare muri kurinzwa zvakakutaura zvamakanga muchitoitirana zvachona izvozvo muri mega zvakanga zvitori chiroko saka kuno kudare mati kana tichitaura nevanhu vari kurambana marodzero edu yemudare revanhu vari kurambana tinotarisa kuti munhu akabereka vana vangana nati munondinzwa baba vana ivavo ndovo totarisa kuti vasikana vakomana pavana vacho vamaidira mombe 3 va i4 mombe dzacho pane 1 yakadii yakatoshota then toinda pamwana wenyu wacho iye hamuna kunge mamucherechedza kuti mwana pane chimwe chinhu chaakatokanganisirwa handiti mapawa kumainuko kana munhu vakachera makomba kana kuti vakapasa makomo eda vanoita inonzi rehabilitation yekudzokorora kuchivaka makomo aya nekuisa sora nekudyara miti kudzosera umhandara hwemunhu hwekuti awanikwa akaberekeswa nemunhu hakuna anogona kumudzorera saka rakanzi damage inofana kubhadharwa hamuna kumbozvicherechedza ibasa handiti makwao saka izvozvo ndotoda kuti tikugaidhei kuti imba inongonakidza bedzi kuti vaviri vagarisana vachiwirirana kugarisana aine imba yavo then pane zvinhu zvekuti kana mwana wenyu aine madamages angakubhadharwa pazvinhu zvaanoziva kuti takaita tese izvi tikabata tesa apa tikatenga izvi zvese izvi tiri chii hazviitwe nekoti inwe handiti makwao kuno kwanongopuhwa mutongo wekuti dare ravo rakaitwa kusvika apa maclaims anenge akuklema mamwe ose anenge akuenda kucivil court kudare hombe kune ripi nerimwe handiti makwao anogona kuti hatipe pano pamusaka pekuti imba takazodai handiti vanoongorora izvozvo variko handitika tikada kuita favor isusu sedare tinomubatsira kusvika pekupedzesera tichida kutsvaga kuti hakuna munhu watinotendera munhu medu anoita basa rekuchapaza vana vevanhu wachapaza mwana wemunhu womuona rarichekti mangwana izvozvo hatitenderi zvakadaro saka uyu anoti imba takazodai ndikazodii hatichakwanisa kuzodai izvozvo anotaurira isusu tisinei nazvo kana takuda kuti zvibude pachena tinongoisa magweta ka tiwenda ndokuti ubatsirike ndobasa redare uyu asakoshiwo takabereka vana nemukadzi wari kurambana naye nhasi mukadzi wake wakati ndokuda iye akatora mwana wenyu akagara naye handiti agara naye hachamuda akumuona munhu wokukura handiti mapawa paari kunomuona munhu wokukura mangwana anosvika saka muchiona tichigara pasi tichiyananisa vanhu inhau yekuti raiti zvamakazvara vana vachona muzoita sei handiti mapawa hatinei navo ava tu ava tine basa nevana vanavo then anofanirwa kuziviswa nedare redu rino kuti mwana wako hakumbirwe kuti umuchengete ndiwe unochengeta vana vako unovachengeta chirudzi handiti makwao right imimi kana aramba kuti mukadzi hatichada saizvo mutemo nyange ukaramba mukadzi kana kurambiwa nemukadzi kana kuwana mukadzi ane chikomo ndiwe unochengeta vana vako handiti makwao uzotaura kutema saka chikumbiro changu ndechekuti muri pano baba mwana ndewenyu handitika zvekutsamwisana zvokuti angati hatidii ndatidii chinopedza nyaya matare handiti hapana paunozosiyiwa wakagara muimba nemunhu
achiti ndabvuma kusara wakagara pamba. Handiti iye anenge achirwisa nekwake, iye ngaarwise nekwake amaproperties aya. Handiti muno uyo akada mutongo wedare remuno kuti outcome yangu yecourt anopiwa nasekretary wangu. Mwana wenyu paanoita mapepa ake ekuti kwamambo ndakanopiwa, baba wangu akapiwa zvavakapiwa pamusoro pevana vandakabereka nemunhu kwedu kuchivana, ndokwatinoti atisiye munhu achibuda mudare ramambo asina kuroora akabereka nemwana womunhu kwete. Handiti mapo. Saka iyoyo nyaya iyoyo manje ndiyo yatakutaura kwamuri sababa kuti muibatisise kuti musikana uyu anogona kungotora njere andipe pano ndakazodini. Handiti muvakidzane ari kunzwa nekuona kuti chimiro chave apa. Handiti pakamira sei, chii chaakunhingirira. Handiti zvinhu zvakadaro pazvinozotisvitsa mangwana handiti mapo. Mwana wangu kana ari mwana wangu ndini ndinotomuonesa upenyu, ndini zvekare ndinoprotekta mwana wangu. But kana ndichimuprotekta ndinomuprotekta kuti asarasikirwe nezvake. Handiti mapo. Chinenge chichimunetsa painhau yekungoti zvinhu zvedu zvatakashanda tese takazoditika, izvinhu zvedu zvatakashanda tese. Dai pasina izvozvo zvinhu izvozvezvi ndo zvatakaongorora mumatare muno kuti mukaona vanhu vachinetsana pane zviri nani zviripo, izvozvo hazviitwe nedare redu manje. Handiti mapo. Zvinoitwa nei ndesivhu kuenda kuti ndikuklema zvinhu zvangu ndauya kumaintenance. Handiti mapo. Ukaona kuti murume anozondinetsa kuchengeta vana kuti ndimirire mari yekuti auya nayo paanoda zvinotinetsa, kungoenda kumaintenance. Poita mari inongogazetwa kukotuko nevatongi right ukuda mari yakati right aiwa bhatarwa mari yakati pamwana pamwedzi. Handiti uyo hachamirira kuya kuzoti akaona wokuchira kuti mwana azodayadaya. Hazvisi kureva kuti akabvisa maintenance hachadzidzisa vana, hachatenga hembe dzevana kwete. Maintenance chunhu chekuti vana vanorarama sei. Handiti mapo. Vanorarama sei. Saka nyaya inganetse uyu. Handiti mangwana anogona kuona uyu achidzoka kuti ndaikuudza kuti ndiri murume apa ndapakundikana. Upenyu hwekufurirana mazera aya muchaona. Handiti vanoti vakasangana pakashaya umwe ane njere dzinodarika vamwe zvavatotaurira vatowina. Handiti mapo. But ndine urombo zvikuru kuti kana dai taizoita vabereki vanopindira mukuuraya dzimba dzevana, vabereki vavo vakashata, handisiye ndisina kukuudzai mashoko iwayo. Saka kana ndakuudzai mashoko akadaro, munamato wemunhu ukabviswa pano pausina chawakatadzi, hakuna anohwina ari kupomera munhu mhosva yekuti wakazondidai, wakazohura, ukazodini. Hure rinozooneka pamberi patiri kuenda. Hakuna mukadzi akanaka kudarika umwe. Handiti mapo. Zvinodiwa nevarume pavakadzi hakuna zvizhinji. It's only one thing. Handiti mapo. Hakuna anouya achizoudza umwe kuti ini kwandadaendawo kwakadai, umwoyo kuti kwandadaendawo kwakadai. Ukaona vanhu vakuendesana kumatare baba zvinhu zvisinomira zvakanaka. Saka ngatiregei kuverenga mazuva mashoma anenge ararama vanhu vachiwirirana. Ndoda kukuudzai kugara kweseko kwavaita kubereka vana 3 vava muchivaona vachiberekwa, mazuva ekufara kwavakaita mashoma stereki pane mazuva ekutadzirana. Handiti mapo. Saka nyaya iyoyo ndo nyaya inobva yangozivikanwa kuti kana tichitaura nemwana munomutora motaura naye semwana wenyu. Kurasikirwa newe semwana wangu
ilosi nokuti ndokuda semwana wangu. Handiti mapoa? Zvizhinji zvese zvinogadzirwa nemutemo. Iye zvino chimhanya apa udai, chimhanya apa udai, chimhanya apa udai. Hakuna chinhu chinotengesewa. Handiti? Kana chamiswa neumwe chete wavo kuti aiwa chachibatwe nokuti ini ndiri patendi pasi machiri. Handiti mapoa? Kuchenjera pamuromo mukutaurirana kana kudini hazvisizi kushanda. Chinoshanda mutemo. Handiti mapoa? Saka ndandida kukupai njere kuchenjedza imi kuti musikana uyu kana achida zveupenyu hwake, handiti one man is meat is another man is poison. Handiti mapoa? Unogona kufunga kuti ndanzi reject. Handiti ka uchidonha pasi potoita mwana unozvambarara pasi kuti wakumana handisi kuda kuti anorovera pakaoma ngaazvarovera padiri kuti asakuvara. Handiti mapoa? Izvozvo in life ngatizvitarisei. Handiti mapoa? Hama maoko zvavainoreva vanhu ndezvekuti kana wasangana nenyaya yakadai, chekuita kushandisa njere nemaoko. Handiti mapoa? Zvii zvandinofanira kuita kuti vana vangu pavanofamba vave vana vanoita vachionekerawo. Ndomamai vazhinji muri kuvaona vasikana vatiinavo munoma vabva kumba kuseni kubasa kwavauya kuzoshanda nemaoko avo. Tinavo pano hapana ambomwa mvura takamutarisana. Handiti? Vosvika kumba vonogara vachiti ana baba vanotorepo vachiitawo zvavo. Makomborero kuuya kwaanoita pamunhu anenge atadzirwa kana achipomerwa makuhwa muzvinhu zvake, kuyambutswa muupenyu. Datya unorikawa woriyambutsa pananga richitadza kubva kumandi kushuvira kuenda kuseri, wobva warikava robva raenda ikoko, iwo kuti handarikava wena, iyo riri kupururudza kuti vakomana ndayambutswa. Handiti mapoa? Saka kutaura tsumo nemadimikira mumatare kana kumuchivanhu kuti munhu kana vanogara paunenge uri ufunge chinhu chinokupa ushingi muupenyu. Handiti mapoa? Unopangwa zano iwe nerako. Handiti mapoa? Ukaona tikakupanga zano iwe usina rako, hapana kwatikuenda. Handiti mapoa? Saka nyaya yedu uyu akubatirira pekuti baba takazoda tikadai vakanditi vachazotora munhu ko iwo waida kuzongorotangira pekunotungonopa vanhu mwana wavo usina kuoura musha mavo, iwo wakabereka vana nemwana wavo, zvaiitere muzera. But mwana hautauri baba havaigona kutaura mashoko ekuperekedzera vanhu, vaingovaudza kuti varume makabereka nemwana wavo vana 3. Handitika tiri kuda roora ravo rekubereka kwamakaita nei nemwana wangu. Zvekuramba naizvo ndezvenyu muri vangani? Muri vaviri, mukadzi nei nemurume. Panapa chandoda kutaura nemi pano inhau yeroora ravo. Zvamatouya kudai listi renyu rekuroora mapedza nawo vanhu. Nyaya ingadai yakaitika munyaya yenyu kwete kuti muzoti vakati tipei, hazvishande kudare nechivanhu izvo. Saka ndo nyaya yenyu panika kuti ndiipedzere. Tete murume ari kuti inini hangu zvemukadzi handichada. But shoko iri risina riramba kuti ringe riri kutaurirwa munhu. Ishoko rakataurirana kudhara pakati penyu nemurume wenyu. Handiti ndizvo? Asi maconditions make ndowatiri kuonesana kuti aiwa iwo kana wati mukadzi hauchada pawakatadzwa pfungwa navatezvara vachiti mari yemombe dzevana vakabereka mutemo kunopa mauya unoti chakati hachina kutaurwa, chakati hachina kutaurwa. Handiti mapoa? Ozoti kana achisiyana neweyo anosiyana newe asi achiziva kuti mitongo yangu yandaiti ndakapedza iyayi hazvisiri izvozvo.
dare riri kuzvirapa. Kana muine zvinhu zvenyu zvakuinazvo zvaunoti handibve pano ini nekuda kwokuti takazodai, handiti izvozvo hazviitwe nedare rino. Ndika unenge wakuenda kucivil court wotarisa nyaya yekuti ndine vana inoenda kumaintenance, wotarisa zvekuti tine maassets edu aya, zvinhu zvedu zvatinazvo zvatakaita tese zviri kuda kurambirira munhu kuti asare nazvo achididzinga pamusha kana kuti achikuramba mumusha. Izvozvo zvinoitwa nemutemo, handitokwa hauna chaunorasikirwa nacho pazvinhu zvako zvawakabata nemaoko uchishandisa mutemo. Zvinganonoke but unowana zvinhu zvako, handiti kunzi handibve pano ini zvakazodini ironda raunongochiisa muvabereki vako. Unoona kuti baba munhu akazvipira kuti mwana zvavakuitiswa vana vatora, ipapo matopa kangano, makatopa kangano pekuti pane umwe akasacrifice kuzvipa nguva yekuti inini hangu ndinomira nemwana wangu haangarambe kana kurambiswa murume wake wada. Handiti petero yakakusa stereki panapa baba yekuti mwana uyu anongo murume akatomumirira ndiye aitohosoka sema achinzi ari kudiwa kunzi ano murume wake waanofanira kuti apiwe kuchechi. Achitete ndo zvaitaurika pano ndizvo zvaitaurika. Saka isu tikazwa zvinhu zvakadaro tinoita shungu, hatidi zvinhu zvakadaro. Munhu anochoisa mukadzi waanoda, mukadzi woda murume waanoda. Kutyora kodzero dzemunhu kana maona takutsvagira mwana murume, handiti mapawa mazuva ano kune thimu iri kunzi not in my village. Isu tine mavillage yedu tine chirapa izvozvo kuti muno mangu muno muitwe izvozvo, not within my area of jurisdiction. Ino yangezi ino yese kubva kuna Munyati uko kusvika kuna Musengezi, kubva kuna Mupure uko kusvika kuna Munyati kupasu, hatidi zvinhu zvakadaro. Handiti mapawa. Saka tiri kuti isusu nyaya yekutaurwa nemukwasha muri kuinzwa, hamuna kutanga kuinzwa nhasi. Handiti mapawa. Yanyaya yavo vari vaviri. Ndozvekutaura murume wako ari kupfuurira nematare ake amakamboita yekuti aiwa ini zvemba ino. Iwe unoti kudii? Ndomuda. Unomuda? Mosvikepi? Muchiti umwe anogara kwako? Umwe anogara kwako? Inenge iri kweremba yacho. Mangwana unouya wakanzi mamuona nyama idzo dzichiri kupisa. Handiti wakwa chinhu chatinotya chinohana. Kana munhu uchigadzira nyaya dzako dzoda kugadzira uri kunze kwemusha wevanhu, handitika pati kubuda mumba, handiti tikapagwa ofisi yedu inoyi mukoma avati ndidakazodai ndidakadai, handiti kuti macheya angu aya nemadeski nechi zvisaparare, handiti ndinobuda ndonogara apo ndichitsvaga murandutsiri kuti hendei munoona macheya ari umu nerukukwendei zvese ndezvangu, hendei munovabvunza ava kuti ofisi ndeyavo kuti chirimo mochavo chii, handiti munhu wouya munoona zvichinzi chimbobudai mese, iwewo chimbodzokera sinzi muine zvakati zvako. Iwewo kana uchiti ofisi ndeyako chienda utsvagewo zvekuti chimbosiyawo vasara vachimbodini. Ndomutemo zvaunoita. Handiti mapawa. Chatinotya kuzonyadzisa baba. Handiti mapawa. Nedare rino rinonyara kuti mai vava vakazorobatwa nechikomba mumba. Mouya kuno makabatwa romwanga vakatokubatira naye. Makuona uyu mukadzi uya uyu. But haisi mhosva yako. Handiti wakwa. Saka nyaya yedu inoda kuti kana tichiita ngatifungei kwatiri kuenda. Kana chingave chii chakanaka chakambotouya zvichida chakauya nekubudikidza
neruoko rwako runopa parunopenyera kana chinoitisa kuti munhu ave neupfumi. Varume vakawanda vakadzi vavakatanga navo ndo vano maoko anopa upfumi. Hazvizvi wanawo upfumi wofungidzira kuti akuvaita danga ndo chaizvo kana kutora ndichiramba. Handiti unoramba umwe chete wechitu unogumira ipapo. Handiti wapawa nokuti hapana anogara apa pamuri apa kukwanza ndatsamwa sereki nini mukadzi akazondidai yemurume yakazondidai. Handiti inhema. Tikabvunzwa kuti manyengo akangani murodhi muchifamba anodzoka nhasi. Handiti mapawa. Saka izvozvo izvi ndozvatinofanira kutanga tafunga. Mukatsurwa nababa cherere kubaba kuti hakuna baba vangade kuti vakagara kumba kwavo vachifunga kuti mwana wangu nhasi zvavaveiviyedza kudai kwakamira sei, vanorarama sei, mabhipi ariko aya nedzishuga dziriko idzi, varume tave maprostate cancer, ma40 years zvichienda kumusoro ndo urwere huriko, mabhipi anokwira. Handiti wapawa. Saka tumenteni malevels emabhipi neshuga nekudini kuvabereki. Usaite chinhu chekuti mubereki anoshushikana nacho kuti ndiki mwana wangu nhasi ndanonoka kuuya pano muroora haya motikari yandadedza kupurazi uchizotora muroora akazvitakura ndichingobata murume mukuru mupa munhu wechirume kutarisa kuti nyaya yakanangana neni mwana wevanhu ndazofara ndakunzwa kuti muroorani asununguka zvakanaka. Handiti izvozvi saka ndikutotonga dai hazvina chikundidii stress. Murume wacho aripo ko muri kusara panapa mukadzi wangu ini mai yangu ini ndowe mosiya kuti itakurana nemukadzi wako kuenda kuni ko iwe muridzi inawe kubereka. Handiti mapawa. Saka ndachikumbirisa baba kuti motaura nemusikana semwana wedu. Nzira dzakawanda dzekumubatsira nadzo. Isusu kumutemo hatisiye munhu achidzvinyirirwa kana kuti achitadzirwa takatarisa but pekuti vanhu vadanane. Handiti mapawa. Ipapo pakaoma. Nyaya iyani mwedzi mikani yatanga kuseapa makainzwa kuti yakatanga rini ine mazuva yakataurwa pakaita nguva yekutsvaga mari dzemombe dzamakanga mataura ipiriyodhiyo mukaona nanhasi ichingotaura chinhu chimwe chete kuratidza kuti nyaya yachona kugadzirisika yaramba. Handiti mapawa. Washa azvibvuberera nawo akoiberera kutaura yekuti akabisa ubeda wasara kuti hatisati tasvika pakujajimenti. Nyaya yeduka hatitachimuonesa zvazviri vataureka iyeka ari kutaura kuti ini dangu mukadzi ashada mukadzi ari kuti imurume ndomuda. Handiti mapawa. Ndopandiri kubvunza kuti saka zvinotisvitsepi mugarisirano iyoyo mwari kwake mwari kwake. Handiti uya kutaura zvake wataura zvake zvinotipei. Asi dai kwangu kufunga kwangu munina kana kuti mwana wawabereka nemukadzi wako kuti aite upenyu hwakanaka kutanga wagadzirisa kwawakaroora. Manzwa ukagadzirisa kuna ambuya vako vanova vadzimai vatezvaro vako ava mumba mako manaka because vako vana vacharoorwawo. Indani chifungidzira kuti muri kuti kugadzirisa upenyu hwevana vako kutorana nemukadzi wako moenda munogarisana zvakanaka. Mukadzi ari kuda mhuri yako ichada kuroorwawo. nyaya dzachona dzanyanya akazi kekutanga
achiita nyaya idzodzi dzokubuda mumba idzi. Saka ini ndasvika pakuremerwa because yekutanga yacho inotorema chaiko kuti nditsanangure. Ndakamupa mari mai vake vavhunika gumboka nembudzi kuti aende. Nyaya dzako idzi ndingada wakakwirira dare munhu akapinda mumba mako ari kupi saka kuti okufungidzira hazvibatsiri. Ari kutaura zvamai vake nekwanembudziya mero kana manzwisisa. Ari kutaura zvekwadi mukaningirwe waita nhau yekuti munhu ukati ukaisa rekodhi inozikamwa nevanhu inogona kuwana mwari wachitungamira pairi. Atamupa mari kuti enda unorapisa mama ochinja rutu oenda kwakwari ari kuchikundu achinyengwa pafoni. Unoita 3 days kumutsvaga nemupolisi asingaoneki. Kusvika pakuenda nemafotos papolisi zeta rapiwa vakatungwa nechikomba chemukadzi wangu papolisi pacentralwa vamufonera kuti kounozvitire chizvo vakatukwa naye nemunhu yekuhararo. Anotozikamwa paanogara naye. Handichakwanisa kuramba ndichiteera nyaya idzodzo dzakutondiremera dzawandisa. Zvemba mufana wayo hachadzoka. Saka tiri kuti baba muri kuzvinzwa here? Ndiri kuzvinzwa mambo. Saka isusu mukomana wenyu kana kuti mukwasha musikana anozoenderera hake mberi nekutora mamwe matano anofambirana nenhau dzavo dzemaproperties avo avainawo. Handitika haamiswe nokuzvifanzira kuti ndakaramba kwete. Anoita zvese zvaanogona kunge achidii achiita kuno kwanouya kutora judgment kuti dare rabuditsa zvipi. Makamune muchato here? Ndeve kuchaiwa vemuno customary. Saka isu tiri kumuti kana uchitiwo mukadzi wauchada senyaya yamabhirana nayo kure uchitaura ngaabvise gukuru rake token of divorce. Kurambana kwevanhu igukuru. Asi kana tichizonge tichirarama tichisangana muupenyu pane pamwe patinozoti makazoona here paya kakawanda mwerachi mwanangu mwera sokoma ncuwe anzi nava moyo gumbezi zvengera vava hanzvadzi yangu aiva ndiripo ndine soko zvakare saka tichachengetana zvedu haisi mhosva ngatimuzvichengetedza haitisa zvirijekte kuti ara mwana amoyo idola isusu baba vako vari pano kaiva shamwari musuye vaipo zvakazodai baba nyaya hombe inhasi ndeyekuti mwana wenyu ari kuramba mukadzi pamberi penyu, aramba mukadzi pamberi penyu. Nyaya iripo ndeyekuti pane vana varipo vadiki vanoda kuchengetwa nababa wavo. At the same time vachida extra care namai vavo. Nditi makwa zvinhu tu vana vane makore mangani? Mukuru ane 9, wekiti wane 6, uye ane gore ne3. Vese vana vadiki vanoratidza kuti vari kuenda kuchikoro. Vari kuenda kuchikoro? Vari kuenda. Ndizvo here? Ndizvo. School fees unobhadhara nevana, sadza unotenga nevana, kupfeka unopfeka pamusaka pako iwe baba wavo. Toziva kuti hembe haitengwe everyday mukadzi. Ndikukuudza kuti chinhu chaunozongotadza kuzokunda indau yekuchengetwa kwevanhu. Vana vanofanira kudii? Kuchengetwa. Ukaramba mukadzi hauna kuramba vana. Handiti? Saka yambiro yedu isu sedare repasi
ndeyekuti take care nendau yevana. Vana vachana vakurutuwa vakatonditorera akatovaendesa kuSanyati. Ndokwavagara vachidzidza. 1 ndokwaidzidza, 1 aidzidza kuno kwakatomutransfer ndiye. Havatransfer usingadi. Handiti but chinhu chakakosha chatoda kukubatsirawo. Pane pamwe pokuzvitorera bhedheni. Handiti yekuti haugone kukunda. Hakuna baba vangarambe mwana wavo. Hatovaona baba vauya pano because of you. Nokuti uri mwana wavo. Handiti iwewe kana vana kuripo kune chikoro, handiti hapana chakamboipa kuti vana vaende kuchikoro ati vanouya kakwauri panguva yaunovada sekuti vana paholiday. Handiti mwedzi wese uinawo vana vako voinda kuchikoro. Handiti panonzi kune visiting day revana vako kuchikoro, mari yako kuiraunda vana vako unovaona pachikoro. Uchiona mwana anoonekwa nemubereki wake, wakamutarisa somwana wako wega, unofuratira kuti kusikana kuti mwana wako. Handiti uyai vavo nyange muri mese muchiwirirana ndovamaichengeta vana vako vachienda kuchikoro. Handiti nyange mamune umwe hwani wachona, asi umwe akachienda kuchikoro ari munani kuna mbuya vake. Ndaiona zvakanaka. At the same time, vana ivavo vanokura vachiziva tsika dzekumusha kwavo, asi zviri pasi pemwoyo wavo. Handiti wapona. Kurudziro yedu sematare, chinhu chinorema kudzidzisa vana. Sadza unoti chandadya vanodya vana vavo. Handiti but mari yekunobhajetera kuti kubhadhara 300 US per term kumwana, iyoyo inogona kudii kuzokunetsa. Ngavaende kuchikoro. Isu semadzimambo topihwa mareports ari kuuya nezvikoro kuseyamwa anotaura kuti vabereki havasi kubhadhara mari dzevana kuti vaende kuchikoro. Handiti ndopatinosangana navo. Handiti holiday ichikwana haamirire kuudzwa, haamirire kuudzwa. Handiti paunozoti ati kutora vana vangu inhau yekunge waona kuti ini vana vangu vachona totoenda kouchira kana chida kuona vana vangu. Hakuna mutemo wakadii wakadaro. Ndopanozobva kurwisana ipapo. Munozvinzwa sekuru vana vakadzidza ndochishuwo chedu tese, but tinonakidza vana havadzidza vekurapiwa ivava kana kuti vekukanganisana kwevabereki ivava. Vanobva vaita pfuti chaidzikoro. Handiti nerimwe zuva vanorara muimba imwe chete ava nevava pamusha womwana. Vari kuAustralia. Wakuidzwa ndege kurara pasi pavo. Majaha maitine 1 bedroom. Zvekuti makatangana nababa zviya. Ndezvenyu. Imba tatokuripeya iyo. Zvatiri kutaurira chinoitika zvine upenyu. Ari kuukadoma akatotenga purasi. Amai nababa purasi January. Kana mafunga kutora nemurume wamana yekuzogara, baba kana mafunga kuzotora imba ndeiyi. Zita dzimba yakadzokera kuti yakawanda vari kugara. Saka pachitaurwa nemadzishe kune kuda kuvakiridza kuti upenyu hwevana. Inini hangu chandanga ndichida kutaura saka. Ndifunga patakatanga dare tiri kumba. Ndakati ngatiregedze kumhanya kukona. Nyaya dzerudo dzinonyadzisa. Handiti vana vanomarana nhasi. Imi mapindira maisa madecisions. Kuseri uko achaona uyo arichinda omuchiva kutanga kudanana futi. Totadza kuzotarisana isu sevabereki vana vadzokera mumba mavo vakugara vese. Pamwe pacho tinogona kumhanya nekuti pane kugumburisana kuripo izvozvi. Tinawo madzimai mudzimba totomborara takafuratira asi mangwana tomukati hatisi. Ndozvinoita urwu rudo izvozvo rudo rune kumarana nekuzorana mafuta zvese zviri mumurudo. Chakanzi rudo hakusi kungoti zvinoenda zviri chichitera. Mumwe musi
vana vanomuka vagadzirisana nekuti ndo vakatangana hatisisu takatora nevadananiso. Saka ndakati ngatisiyei gepi pazvinhu zvedu zvatiri kuita inozotibatsira kuti mangwana tizotarisana vana vayanana. Pane point mbombenati ito clear itaurwa clear. Yes. Both side musaende muchiti mambongezi vatikasitoda vana kutora vana vako aziva kuti vana ngavaende kuchikoro. Ukunzwa sisi mungasinge muchiti mambongezi akabva ati atore vana vake no havana kudaro. Vana vagara variko. Vagara variko ngavaende kuchikoro. Vandiri kukuonesa usazvipe bhedhi nekuzvitsvaga kuti mwana aenda kuchikoro azodidaiwa. Iwe unenge wakazorora pamwedzi iwoyo uchiitawo zvaunenge uchiita nekamwana kako kwaoenda kwako uchitarisawo hembe uchidzitenga kuti vana vangu pavanouya kuholiday mwana wangu anoona pane chichi, mwana wangu anoona pane chichi. Hakuna vana vanorasa mai vavo kana vazogara nyange akapuwa mari inenge nababa vake vana havarase mai vavo. Mama akasvika ruoko baba. Pamusoro ichangamisa ndinotenda nekutaura kwenyu. Hatigoni kutaura tichidaro kana ndiri seni handigoni kunditi mambongezi vakati nemhosva yekuti indiwo ndakanga ndatomboti kumwana wangu avo vana vake avo rega achengete chisara newepachi wemumaoko. Chatichaita ndechekuti ungozomekawo shuwa kuti vana vagere zvakadi zvakanaka here chete. Vana vakakura vaine nhamo vabereki vavo varipo mangwana vanai vavo ruvengo rwamunotanga nhasi ruru runogona kuve rweupenyu hazviti makwa but hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana hazviti makwa. Saka rwendo kana vanhu vakamborurangana vakarufamba mukaona vakusasamurana vapei mukana wekusasamurana wacho iwoyo nokuti tinozonongedzana mangwana. Nditi ipapa zvirikutaura nababa kuti hatizivira mangwana. Ndakaona maneja wepazuva apo rimwe gore takutonga apo ndakamuona mwana ari kuno kunhingi nekamubereko kwavo piwa kuti mwana ari adzimai vachisunda trori yairema maoko iyo 50 years vanhu vakati mashoko enyu akazodai mashoko atinotaura munhu kaabatisisa anodzora kudzamo. Saka nyaya yedu ikai pari nhasi isu hatisiri tinoti kumba kwenyu mazodini makazodi aiwa isu kuno tinoshanda neoutcome yedare kuti vanhu vakapinda mudare nyaya yavo ikazodai kana taiswa mashoko mumuromo handiti vemidhiya ava vari pano pandadzokorora kutaura chinhu chimwe chete zvinongobuda ndichitaura zvinhu zviviri chinhu chimwe chete kangani kaviri. Saka mazuva ano tinototaura tichizwa kuti takazvivhenekwa nyika iri kuona handiti makwa. Saka ndinovimba kuti dare renyu patiri kusiyira nhasi dzipapa kana paine zvimwe zvinozodiwa munodzoka kudaro anenge achida kuti kana achitaurawo zvinyunyuto kana kuti afukadzikwa